rugare usatange nhamo ita zvekuti kwedu kuno utambonditsikawo self defender pandichaita mari saniseti geto preacher dzimwe nguva ndoita sendichava nekushanda nekuti handidi kutambira kune zvemushonga izvo zvimwe zvinhu zvinorwisa dzemudanga saka ndiri kutsvaga vibe kuona ndichishanda overtime ndizvo zvoubate fogwenai unotoplasa day and night work and rise ndiri kutsvaga vibe kuona ndichishanda overtime ndizvo zvoubate fogwenai unotoplasa day and night work and rise ready vekwedu ndoda vambofara ndapaka bhenzi mufaro wekuti ndatenga sendi imba ndamisa ndakaka bhenzi kusimudza geto vana vese vembotambira kwedu kutonzwa kuda tv yebamba pedu kupemberera zvaitwa mudzinza redu kuita zvinhu zvinoverengwa mudunhu rekwedu saka ndiri kutsvaga vibe kuona ndichishanda overtime ndizvo zvoubata